Mukubatwa kwerufu rwemupostori kana achinge ashaika pane zvatinotarisira serubatsiro semunhu watainge tichinamata naye. Ungano chinhu chakakosha kana tichinge tarasikirwa neumwe wedu atinonamata naye mugungano. Tinomuimbira mavhesi aaifarira, mavhesi ekuwadzana naye tichimugadzirira nzira yekuenda kumusoro kudenga. Tigomuimbira hosana ichazova mumiririri pasuo guru pana Pita, tichitsanangura mafambiro aita kana paainamata achiri pamusoro penyika ino. Yeah.